vakarapidza kukwikwidza musarudzo dzemutungamiri wenyika muna 2023 vaSabc Kasukuwere vanoti shanduko yechokwadi iri kuuya muZimbabwe uye vari kuita izvi nekukurumidza kupfuura zvaitarisirwa. Aiwa, muri Zimbabwe sanapinda mashoko abuda ataugwa neG40 vaSabc Kasukuwere vachiti ED Mnangagwa haasi kuzoasuma, haasi kuzoatena maambitions ake opinda mu3rd term kana kuti expansion kusvika muna 2030. Aiwa, ndokuti bva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon. Vachinyora paX team the return of Kasukuwere iri kutsika madziro kuti President Emerson Mnangagwa havasi kuzogara kusvika kure. 2030 anenge asipo, haazogari kusvika chinhambo ichocho. Migwagwa iri kufora inowedzera kutaura izvozvo. Izvi zvinoita semhinduro kune slogan yeZANU-PF ichangobva kuumbwa yekuti 2030 vaMnangagwa vachange varipo, aiwa vachange vari mutungamiri wenyika. Saka muri yeZimbabwe ndo mashoko ari kubuda pana pachitaugwa nevanhu vanosimbisa the return of Sabc Kasukuwere vachiti aiwa slogan yakaintroduciwa nemasupporters aED Mnangagwa vachiti 2030 ED anenge aripo. Aiwa slogan iyoyo vari kuiopposa vachiti aiwa hapamuna kana chingwa yakamboreba, pane chingwa chidikidiki, ED Mnangagwa aiwa anenge abva. Mashoko akanyogwa aiwa nevanhu vanosupporta the return of Kasukuwere paX yendo. Tiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro mashoko avo. Pinai mucomment section medu, musangano subscribe, kulike, kutotina on the bell icon.